Zaka, zaka wangu wechidhaga vaudze Dabooker ndi baba muzazodhibha director nditi nashe ndonzi baba magesi ndonzi Dabooker. Swag team there in the building, yo. Taizasiyana zero chinepoto tanga tapedza maintro vanhu visi vanga vakuziya info changa changotsara auye paposto Akatanga kundituka neshamwari dzake uku ati ndichita nevanhu vake akazongochinja ndaite mabhanditi iyo ari maninja asi watibva zvawataura paya titi hauterere tunyaya nyaya rudo rwaibvira kuita kunge faya madiro andaekuita chimbogaya kangomuka akachinja zvinhu zvese apa ndiye wandaida pavanhu vese moyo ndanga ndamupa zvachose tanga tatoudza vanhu vese kuzondiganzira tangangondiganzira asi handizive chandakamutadzira mai bebi inga ndaiyadhira moto werudo wanga wabvira kangotanga kungochinja zvinhu zvese apa ndiye wandaida pavanhu vese moyo ndanga ndamupa zvachose tanga tatoudza vanhu vese kuzondiganzira tanga kundiganzira asi handizive chandakamutadzira mai baby inga ndaiyadhira moto werudo wanga wabvira pamwe ndini ndaimumanikidza pamwe ndini ndanga ndakurumidza asi ndaiti ndikamucherechedza ndaiti ndimwari akatibatanidza asi wega unoziva kuti neni unodiwawe ndiani wanditachemera ndaiti tavatese svikatachembera iwe kangotanga kungochinja zvinhu zvese apa ndiye wandaida pavanhu vese moyo ndanga ndamupa zvachose tanga tatoudza vanhu vese kuzondiganzira tanga kundiganzira asi handizive chandakamutadzira mai baby inga ndaiyadhira moto werudo wanga wabvira akatanga kundituka neshamwari dzake uku ati ndichita nevanhu vake akazongochinja ndaite mabhanditi iyo ari maninja asi watibva zvawataura paya titi hauterere tunyaya nyaya rudo rwaibvira kuita kunge faya madiro andaekuita chimbogaya kangotanga kungochinja zvinhu zvese apa ndiye wandaida pavanhu vese moyo ndanga ndamupa zvachose tanga tatoudza vanhu vese kuzondiganzira tanga kundiganzira asi handizive chandakamutadzira mai baby inga ndaiyadhira moto werudo wanga wabvira kangomuka akachinja zvinhu zvese apa ndiye wandaida pavanhu vese moyo ndanga ndamupa zvachose tanga tatoudza vanhu vese kuzondiganzira tangangondiganzira asi handizive chandakamutadzira mai bebi inga ndaiyadhira moto werudo wanga wabvira taizasiyana zero tinepoto tanga tapedza maintro vanhu vese vanga vakuziya info changa changotsara auye paposto World class.